The sun doesn't rise before another one sets. Aya ava mashoko anyatsokuonekwa kuti it is a direct threat yakaendwa kuna general. Panguva ino iri kuonekwa kunzi general panguva ino vari kuonekwa kunzi aiwa ndo vari kusaidi kuna nageza nevakomana another function iri muThe regime iri kustopa the 2030 bid ichionekwa kunzi aiwa haifavhi aiwa the will of the citizens. Panguva ino toona kuti vakomana aiwa ve2030 vari kuuya vachityana mathreats kuna general vachimuudza kuti aiwa haungambotongi kana mumwe mutungamiri achipo. Not for subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda panapa vakomana vemuchenjeri dhondo vanyora achiti sun doesn't rise before another one sets, says ZANU-PF Women's League boss, taking aim at VP Chwenga over Mnangagwa succession. ZANU-PF's Women's League national chairperson Mabo Chinomona has fired salvos, declaring that President Mnangagwa is going nowhere despite growing calls for his resignation before expiry of his term. Mashoko atikona panguva ino makamboona vakomana vataura mashoko achiti 31 March kuda kupostejwa maprotest munongomanzwa makumwa anofamba pasocial media paX paFacebook. Mashoko anenge achingotenderera vakomana vachiti aiwa we are done, the regime taneta nayo. Panguva ino tikuona kuti vana Mambo Chinomona aiwa vanokozikamwa vanombotaurwa vachinzi aiwa ndiwo magirlfriend emutungamiri wenyika and the like. Munokuziva zvinotaurwa nevanhu. Panguva ino vari kuuya vachiti the Zimbabwean leader is not going anywhere. Mashoko atikuona kuti panguva ino avabata a direct threat kuna general achinzwa kuti aiwa musava zvenyu nemahopes kana kuti musava henyu ava nekufungidzira kuti mungaya mukareplace kana kupinda mukatora chinzvimbo ichi. Mashoko atikuona kuti panguva ino vanhu zvakuratidza kuti people they are affirming nageneral vachimuona semunhu aiwa anonge ari nani pane vakomana ava, munhu achasitokawo corruption akaitawo zviri nani. Mashoko atikuona kuti achiuya achisangana nemathreats akadai vanhu vanyatsokuona kuti aiwa the house is now on fire. People panguva ine kuThe regime iri ngori aiwa wekake wake mazvake. People they are firing at each other. Tudze mafungiro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi mune comment section medu dzemafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.